Hello guys, how are you? Ziri says, Itandinet kwa Sekuru Gudo. I am a producer, artist, independent filmmaker, a music coach and advisor at the same time. Eka ndo shatruki itatiripano pa Chikoro Chemangoma. Patete chidzidzisa vachango pinda mu industry ye music. Varoda kupinda ne vamwe vakapinda kare vangadai vaine zvakava jamba. Zviri kuita kuti vatsamwe kana kuti vapesere vakutuka industry vachita haibhadhare kana kuti haina basa. So chirongwa chedu ndeche kudzidzisa magete kuti vaziye kuti ndeapi ma key players, ndeapi vanhu vari mu team ye music inoita kuti zvinhu zvifambe. Pasaite confusion kuti unopesira wakupa mumwe munhu mosva uchiti ana kundiitira zvakati iye asiriye munhu anofanira kuita zvinhu izvozvo. Saka muchikamu chatapfuura ichi tatimbotaura nekuti anonzi producer ndiani, basa rake nderi kuita sei. So today tiri kutaura nezve anonzi manager. Pane anonzi manager. Munhu anonzi manager basa rake ndere kumanage artist kana kuti kutaura nekurongera artist kana muimbi nezvemaprograms ake nezvekufamba kwekeria yake kuti zviri kufamba sei. Muimbi uri munhu asingatasiri kuti ungotaura nemunhu wese wese kuti ukabvunzwa kuti unoda mari yobva kuti ndinoda 10 bond kana kuti ndinoda 600 rands or 1000 unopedzisira wataura dzimwe mari dzisingaenderana nevalue yako, unogona kuzviundercharge kana kuovercharge upedzisira wakuluza basa. So manager basa rake ndo face ye company, ndo face ye career yako, ndo face ye chipo chako. Ndiye anobuda kunze uku achinotsvaga mashows, achinotaura kuti ndine artist yangu yakaipa inobata mangoma anonzi ningi ningi, achinotaura nemapromoters. Tichazotaura kuti mapromoters vanhu vakaita sei pa next episode zvakare, but right now tikutaura nezvamanager. Saka as an artist wafunga kupinda muindustry uine chinangwa chekuitora sebusinessi kana kuti uchida kuita mari naye, unotarisirwa kuti unge uine munhu iye anonzi manager. Ndiye mutauriri wako, ndiye anokutsvagira mabasa, ndiye anotaura nemapromoters anogadzira mashows, ndiye anotsvaga masponsor ekuti mungadai musina mari dzemastudio fees, mungadai muchidawo kana hembe musati mane mari dzekuzvitengerawo hembe dzinoita kuti muonekerewo sevaimbi, anoenda kunososa sosa kwese ikoko. Saka manager munhu akaita sei? Manager munhu anotarisa kuti anga ari munhu ane pamuroma, asikutaura kuti kutuka, but anogona kutaura nekutsvaga basa, nekutsvaga madeals, kutsvaga mashets. Anofanira kunge aine malinks kana kuti achikwanisa kutsvaga malinks ekuti munge muchiwana basa rekuti iwe unoimba. Mushure mekunge waimba, manager anozowanawo pay kana kuti mugove from ipapo. Manager kana akasatsvaga mabasa, iwe ukaregedza kuenda kunoimba, hapana mari inopinda mukambani. Saka manager anofane nzara, iwe artist unofane nzara zvakare. Saka manager achazonge achiona kuti pamari yamawana yekuti uzonorekodha imwe songo yaiswa apa, pei yako yekuti uri kushanda kuimba yaiswa apa, aisawo pei yaka apa, poiswawo zvimwewo zvino certain amount aside depending nekuti mune plan ipi kana zvakamira sei, kana kuti contract yenyu namanager yeye zvakamira sei. But manager atoriwo mushandi wako, manager anodya newe, manager chikwekwe. Kana iwe ukasafura, manager anofane nzara. Saka tataura kuti manager ndiani nhasi uno. Atidi confusion imwe inoitwa yekuti unonzwa chinzi manager waka ana mari. No, manager hafana unge aine mari. Manager basa rake ndere kutotsvaga basa rekuti uende kunoimba kuti muite mari. Saka manager anogona kunga ari munhu asina kana chainacho, but ari munhu ane anonzi malinks, ane ruzivo rweindustry kuti inofamba sei. Munhu ane akachangamuka, anokwanisa kuita sei kucreata mabasa kuita kuti iwewo chipo chako chitange kugenerata, kana kuti chipo chako chitange kuunza mari mukambani. So today tataura nezvamanager. Hatidi kunzwa vanhu muchiita confusion muchiti manager wakahana mari at the same, but manager anogona kungoita baba wako, mukoma wako, sisi wako, but zviri kunzi tsvaga munhu akangwarira anoita kuti iwewe mukambani yenyu mupinde mari. Eka kambani ndiyenyu yekuimba, iwewe ndiwe ngoro yacho inenge ichidhonza basa. Kana iwe usina kupiwa basa rekuimba, hapana zvinoitika. Saka manager anonotsvaga basa kumapromoters, unopresenta kuti ndine artist yangu inopedza masports, multiple mari yakati,
Then kana vaita mawirira nawo nengo vaita anonzi kwakudza kuti ah taona basa kwakati tacha jamari yakati then kana mawawirira naonazvo muenda monoro wa basa muri yake yodya iwewe sa artist wenge uchita se wenge uchidya. So today tapedza hedu asi takutaura zvakawanda wanda. Please follow my page on Facebook Sekuru Gudo Picture TV kana pa YouTube mongono subscribe au guys wanai basa na ndikuita rinoda kuti mundipo manyungunyuku nekuradza kuti muri kusupporta YouTube channel yedu on Sekuru Gudo Picture, a mono subscribe, more ring a notification bell so that every time I no post a new content, lovers uncle notify automatically. My phone going telegraph, we are teaching good. Please subscribe, please link rango warona. So for today, this is what I hope wako ziakute. Chii chinonzi manager.